Nhasi tabuda takananga kuno kuzengeza mumusha wechitungwiza uko kwatauya nekuda kwenyaya inosiririsa, nyaya yatibata moyo, nyaya yevanasikana vaviri vanonziwo Sharmaine naShalom Taruvinga. Vana ava vane makore ekuberekwa 12 years ne9 years. Vanasikana ava vari kukura upenyu hunorwadza nekuti kutaura kuno vana ava vanogara vari vega. Vana ava havana mutariri, havana muchengeti. Chinova chinhu chinorwadza, chinoshungurudza. So ndanga ndichikumbirawo hama dzangu kuti patichange taona vhidhiyo iri tisangogumire pakuti God bless you kana kuti Mwari akubatsirei. Aiwa, Mwari anotoshandisa imimi kuti tinge tiri tinobatsira vana ava. So chiripo ndechekutoti tikaita mudemhe ane painapo tigone kunge tiri tinobatsira vana vamuchaona pari zvino. Tichida kutendai nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Kana uri munyowani usati wasubscribe on this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget kunoti follow on our Facebook page rakanzi Saint TV. Aiwa, hande munozvinzwira nekuzvionera. Right, zvino ndagara nevana vedu Shalom pamwe chete naSharmaine. Handiti wakadii zvako? Mpomadi. Handiti zita rako iwe unonzani? Shalom Taruvinga. Une makore mangani? Tine 12 years. 12 years. Saka alright, ndichazodzoka. Wakadii zvako? Iripo. Handiti unonzani? Une makore mangani? Sharmaine Taruvinga, ndine 9 years. Uri grade ani Sharmaine? 3. Grade 3. Alright. Uri grade ani Shalom? Uri grade 5. Grade 5. Alright. Munogara nani imimi? Tega. Mogara mega mba menyu munomu? Ko vabereki varipi? Vakafa. Hachato mtu asiye. Vakafa muri wakura seiwe? Ndine mucheche. Uchiri tori mudiki? Zvokuti hautovazive? Mai unovaziva here nababa? Vakafa hautovaziva? Alright. Saka munobatsirwa nani panapa pamakagara? Ndiani anokubatsirai? Ndigogo. Alright. Ndigogo? Gogo Gudhu. Alright. Ndo vanouya vachikubatsirai? Alright. Saka kuchikoro munoendai? Toenda. Iwo watori grade ani? Ndi grade 5. Alright. Saka ndiani anokubatsirai kukuwachirai, kuitirai zvese, kusuka, kubika? Toita tega. Alright. Saka ndezvipo zvaunoshuva iwe Shalom kuti ndoda kuzoitawo izvi zvaunoonawo zvichiitika zvaunoti izvi ndozvidawo ndezvi? Ndoda kuzokura ndoita sagogo. Alright. Sagogo anokubatsirai? Unoda kuitawo mwoyo wakanaka sagogo uchibatsirawo vamwe? Alright. Ko iwewe Sharmaine? Ndoda kubatsirawo vamwe. Unoda kutobatsirawo vamwe? Ukakura unoda kuzoita basa rei? Ndoda kuita nurse. Udaita nurse. Alright. Ko iwewe? Ndoita doctor. Alright. Saka tina nurse nadoctor mumba munomu, handiti? Alright. Hama dzangu, mamiriro akaita zvinhu pana pamba hapana kumira zvakanaka. Zvokuti kana chikafu chekutoti vana vange vari vanodya zvakatooma, handiti? Zviri kutoitika izvozvo. Vamwe vanondiziva vanotoziva kuti hatiite mastories anodzongori nyaya. Vana vakatofirwa nevabereki ende kukura kwavakaita. Mai tichataura nagogo vari kutaura vanopota vachivabatsira. Gogo ava ndigogo varipo pakungovabatsira. Vasi gogo wekuti ndimai kana kuti vababa kana kuti ndigogo wemumaraini wakangoona vana vachitambudzika vakati hazviite kuti tingoignore. So ndo vamanzwa vachingotaura. So tichange tichikura navo. So chandinongokurudzira hama dzangu nevanokwanisa kutipa kana mascholarship chaivo vanokwanisa kutipawo chikafu, nhumbi kuti vana vange vari vanopfeka. Ngatibatsiranei nevana ava kuti upenyu hwavo hunge huri hunoita zviri nani, nekuti hakuna mwana anofanira kugara upenyu hwakaita seuyu.
aiwa mirai makadaro timbokurukura nagogo. Gogo makadi zvenyu? Ndiripo hangu, makadi munhu washe? Tinofara. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti vanga vachingonzi gogo gogo nevana vanombonzi gogo ani, uye ukama hwenyu nevana hwakamira sei? Ini ndoitwa gogo gudhu. Ukama hwangu nevana ndakazivana namai mbuya vavo vachishanda pachipatara. Ndo pakatangira bhondi kuti ndizive ana mai vevana. Nekuzofawo kwavakaita, nekuzoshaya kwokuti vana vawana anovabatsira, vemhuri vachingoti ari pano handikwanisi. Saka ndinovavaridza kuti ndipote ndichibatsirawo vana. Asi ini ndamunhu wekuti kare ndaishanda zvinezvi. Tiri papo kureva kuti ukama huri ngoripo ndekuti maingozivanawo nagogo vavo nana mai vavo. Gogo ndaizivana nagogo wavo. Gogo wavo ndokushayika ndobva ndabatsirana nana mama vavo. Saka vakaramba vachingondiziva. Ukama hwakabva hwatotanga kusvikira nanhasi. Ivo vakawana matambudziko vanoti takuenda kuna gogo. Saka ndakangoona zvakanaka kubatsirawo vana vasina kana munhu anovaona kuti vaende kuchikoro. Ndaingoitawo zvokuti vaendewo kuchikoro. Kudya ini pamwe ndendisipo, ndendisina, vanongorara. Pamwe ndinokanya maheu ndoyandovaisira kuti munomwa maheu aya, vanongomwawo, kana pasina hapana. Saka ndo mararamiro avo. Saka vana ava vabereki vavo vese hanzi vakashayika, baba namai? Baba namai vacho vese vakafa. Saka mungarangarira kuti zvingava nemakore akawanda sei? Ndakukanganwa, asi uyu aiwa ari mucheche mumwe wacho kachitiwo sevatedzani. Ndokubva vambobatsirwawo nevamwe mainini vavo. Saka vanoshayiwawo futi. Saka vanobva vingoti gogo pano vakambobatsirawo tiye zvino handina. Saka tei tichingotarisanawo tichiona, asi vakura. Vari kutokura. Vari kutokura. Mwoyo wenyu munonzwawo sei muchiona vana ava upenyu hwavari kukura? Upenyu huri kurarama vana ava ndinochema nyangwe ndakarara. Zvino chinonyanya kubata ndechekuti ndakarara ndichiti vana vai vakarara pai vega. Saka panapa pavanogara imba yavabereki here kana kuti tinotovarojera, tinobatsirana nemumwe mainini wavo. Tinovarojera nokuvatsvagira chikafu. Hapana ukama pano pavanogara zvokuti tikatoshayiwa rendi vanodzingwa. Kutongogarawo semaloja. Kutongogarawo semaroja. Ininiwo kuti ndivaise pamba pangu handinawo nzvimbo. Ndinadzo nherera 4 dzandochengetawo, plus handishandi. Saka zvinondiremera. Saka ndezvipi zvamungati zvingadiwa kuti mhuri yeZimbabwe ibatsirane nemi pamwe chete nevana? Vana ava vakawana chikafu, kana kuri kuti vanogara pano, kana kuri kutiwo mari inowanikwa, ndinotsvaga munhu anopota achivabikira, achivawachira vachiendawo kuchikoro. Ndichiona kuti chikafu vanacho here sezvandanchingoitawo. Zvinoti rerukei vachiwana munhu wandoziva kuti akarara nevana. Saka pavanotorara vega? Vanorara vega mumba munomu. Saka panorema ipapo. Plus vana vasikana. Dai vari vakomana hazvainyanya kundibata, asi kuti takatomboenda kuOS vakati tikakundikana kuti wane rubatsiro, tikamboenda kune imwe purogiramu iri kwaChikwana tichifunga kuti vatore vana vakakundikana, asi kuti mwana haraswi. Vana kutongochengeta. Unongozoshingira, asi unenge wakadi wakatakura chausingagone kugama. Ndofunga muri ngozonzwira zviri panapa. Gogo ava vari kutongobatsirawo. Ushamwari hwakangodhivhelopawo nagogo vavo vachizobetserana nana mai vane makore. Vana ava vari kutokura. Saka kudzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe, ngatingei tiri tinobatsirana nevana ava. Titsvage solution yekuti vana ava vangararame upenyu
huri nani, nekuti hakuna mwana anodhizevha kurarama upenyu hunorwadza. Hakuna mwana anodhizevha kurarama semararamiro ari kuita vana ava. So ini pamwe chete nemi tikabatana misoro tikaisa pamwe chete tinogona kuva nesolution yekuti vana ava vange vari vanoenda kana kuti vanoraramawo upenyu huri nani. Saka mafuchizi vakapedza kubhadharwa. Vana kumbobvira vakabhadharirwa. Ndakaenda ndikanotaura navo sinzi pachikoro pavanodzidza paimbodzidzawo dzangu nherera dziri kumba. Saka ndakaenda ndikataura navo vakati gogo seiko muchingoya nenherera every time. Ndikati ndinobatikanawo kuti vana vasaende kuchikoro. Indayo ndiri munhu wakangwara zvokuti dai ndakaenda kuchikoro paunherera hwangu dai ndiri pane imwe nzvimbo. Zvokuti ndaishuwira kuti dai ndakaenda kuchikoro ndofunga dai ndakavaka charity organization. Ndo shuwiro dzangu. Kana ndikazonhonga mari ndinoda charity organization. From 0 month ndinokwanisa kuchengeta. Mwoyo murefu wokuchengeta vana ndinokona. Asi ndinoremerwawo nokushayiwa nokuda kwenyika yedu munozivawo mamiro yakaita. Handina kuenda kuchikoro. Saka ina handidi kugara nemwana asingaende kuchikoro sezvandakaita ini. Ndinobatikana. Ya, hama dzangu ndofunga muri kungozvinzwira. Kune vangada kunge tiri tinobatsirana nevana ava kuno kuzengesa kuchitungwiza ngutara hanzi mumanyame muno mufirst 4. Namba ndo dziri pascreen. Vanenge vachida kusvika paground makasununguka zvakare kuuya mozozvionera upenyu huri kurarama vana ava. Ngatiwanei zvatingabatsira nazvo vana ava kuitira kuti upenyu hwavo unge huri unoitawo zviri nani. Aiwa gogo, tinokutendai nenguva yamatipa, tichitenda zvakanyanya nekubatsira kwamuri kuita vana ava. Kuti kana mukavabatsira neniwo utano hwangu hunodzokedzana. Nokuti ndine nguva yekuona kuti handibatwa hangu BP ndinogona kuzvikontrora nokunyengetera kuna Mwari. Asi kana vana vane upenyu huri nani, zvimwe zvinodzoseredzawo utano hwangu panzvimbo, nokuti ndichiziva kuti vana vakurarama zvakanaka. Aiwa, tinokutendai nenguva yamatipa ekukurukura gogo. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka pabasa guru ramuri kubata pavana ava. Tendai ngoma semu. Maita henyu. Tinotenda Mwari. Aiwa, chivimba kuti tichabatsirana hama dzangu. Mapedza kuona vhidhiyo iri, ngatipfurirei mberi nekuita chinhu chakanaka chekubatsirana nevana ava. From Uncle Said nagogo, Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. For now tichiti it's much love and God bless. Nhasi tiri muno mugweru panapa pakambani inonzi chii? Iri kuopareta futi sechi? Right. Uyu musikana wandinaye mwanasikana wandinaye anonzi iye Karo. So Karo imbonatsotiudza kuti panapa ndepapi zvatiri kuitira ngati tinoda kuti timu redu riri mugweru rizive kuti rinowana kupi masuspension parts also nemasteering legs. Complex 39 Page Street. Alright. Yes. Alright. So ukasvika paBandit Complex 39 Page Street unobva wasvika pane kambani yakanzi iyo Show and Bearings for Africa. Right. Ndezvepi zvimwe zvaunazvo muno mushow? Muno mune suspension yemota dzese Toyota, Mazda, Nissan and so on. Honda. Yes. Then I do have my shocks, ball joints, rodents, all suspension. Then I do also X-Jab as my steering legs. Alright. Then I also do my engines and gearboxes. So guys, imizwa munongoita cheteka kubata Karo panhamba dziri pascreen. Mataura naye iye anobva kuite kuti munge muri munowana masuspension parts amuri kuda. Also don't forget kuti tine garage redu muno mugweru zvakare rekuti unokwanisa kuti ukatenga suspension yako parts ako panapa vanobva vanokufitira zvakare zvakanaka zvokuti kana newo motikari yako unotanga kuinzwa kuti motikari yako yave mukaka. Nekuti aiwa ava ndo chibaba chebasa rachona muno mugweru. Chingowabata panhamba dziri pascreen. Thank you very much Karo nenguva yawatipa kuti tinge tiri tinokurukura. All right, from Uncle Saint na Kero for now tichiti much love.